Tiri muchirongo maisamba shoko umo tiri kutarisa chipfambi chatekeshera chiri kuitwa nevana vadiki diki vemazera ari pasi pasi nekuti havana chekudya, havana chekuendesa kuchikoro, havana chekufuka, havana upenyu, vashaya variritiri. Saka ndo nyaya yatiri kukurukura panapa nenyanzvi. Manzwa vanga vachitandadzana nesu, manzwa kuti kune vamwe wakauya kuzobatsira, makasununguka kutiridzira kana kunyorera, munogonawo kubatsira. Haisi mhuri yangana iyi, imhuri yedu senyika. Ndakumbouya tasvika muchikamu chedu chekupedzisira chatinongoswinya. Iwe segweta, mashoko anobatika aunoda kukanda kumushanda api? Ini ndine zvikumbiro zvatingaite pamutemo kuti tiwane kuchengetedza vana ava. Chekutanga, tisimudze makore aya atambotaura ekutenderana kuenda pabonde kuti asvikewo pa18, nekuti tinoti mwana munhu ane 18 years. Zvino kana takuti mwana uye watinoti ari below 18 asingakwanisi kana kuvhura bank account, asingakwanisi kana kuvhota kana kusainirana nemunhu chibvumirano, kana kuwanikwa tomuti haasi pabonde anokwanisa kutenderana nemunhu, tinoona zvichitiomei. Inafu yevanhu. Dai tasimudza makore aya tasvikawo ku18. Zvakare ndandichikumbirawo kuti tambotaura kuti pane vari kutsigira kuti vana ava vakwanise kunge vachiita basa iri, vachitengesa miri yavo. Vakaita seivo vari kugamuchira mari yerendi kumwana ane 15 years, uchiti ndine roja rangu rine 15 years rinondipa rendi. Varipo vemabhawa vatambotaura nezvavo kuti vane mabhawa muri kupinda vana ava. Paripo vari kutengesa zvinodhaka kuvana ava. Pane vamwe vari kutotuma vana ava kunotengesa miri vachivatorera mari iyoyo vachizovabhadhara something pakupera kwemwedzi. Tanga tichikumbira kuti vanhu ivava vabatwewo zvakare nemutemo. Mutemo usanyanyotarisa stereki vanhu vanotengesa miri, but itarise vamwewo vakatenderedza nezvikonzero zvimwe. Mashoko makukutu ari kutaurwa negweta redu. Imimi makasununguka zvakare kuti pasi pamera ziso. Munotaura vamwe vanonzi ndikazozikanwa kuti ndini. Kune nzira dzakawanda chaizvo dzekukurukura mazano. Pane zvikuva zvakawanda zvekukurukura nyaya usingatombozikanwa kuti ndiani. Kunyange kumapurisa chaiko kune masuggestion box nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Munongonyora zvichemo, munyora zvikumbiro nenhuna nevanhu nhumbu dzatiri kutaura pamusoro padzo. Muongoro netsvakiridzo zvakare sekutaura kwaitwa negweta redu. Pana ana mai, zvinorwadza mupfeka nevana ana mai vanototi ndine vanhu vangu. Vanopota vana vakaenda vakauya nemari sezvataurwa izvozvi votorera vana vaye mari. Imhuka here, imombe here kuti une vanhu vako. Vamwe ana baba vari kutozviitawo kuti ndine vanhu vangu. Hakuna ane vanhu vake panyaya idzodzi. Munosungwa tomboye kwauri mashoko anobatika nda kuenda musha. Tinotenda. Vamwe vangabvunze pane zvataura negweta redu kuti ko kana vari vana vadiki vari kusangana pachezvavo pabonde zvoitwa sei. Ndofunga vachibvumirana zvakare. Ndofunga tikadzidza kune dzimwe nyika dzakaita sana South Africa, vanozoti pamutemo iyoyo vanobva vati bonde rinoitwa nevana pachezvavo rinotariswa zvakasiyana, haibvi yanzi imhosva, nekuti iyoyo tinoziva kuti inyaya inogona kunetsa zvikuru. Vana vedu chaivo ndo vatinenge takuti ndo vari kupara mhosva, isu tichida kuti tivachengetedze. Chechipiri chandoda kutaura ndechekuti HIV iriko, nhumbu dzinoitwa nevana vasikana vachiri vadiki dziriko, asi ngatizviongorerei tione kuti chinhu chidiki chatingaite kuti timise kuparara kweutachiona pavanasikana vedu. Tingavachengetedza sei? Chataurwa chekutanga chikafu. Saka vanokwanisa vane zvibatsiro zvavanokwanisa kuti vapewo vanhu, vape vana ivava social welfare, varipo kutambira zvamungade kuti imimi muvabatsire nazvo. Mabirth certificate tiri kunzwa kuti iko zvino ari kupiwa mahara. Chishuwo chedu ndechekuti vana ivava vari munzvimbo dzakasiyana siyana, mwana wese ngaasasare pachirongwa ichochi chekuti vanhu vari kuwana mabirth certificate mahara. Saka izvi ndo zvimwe zvandingangoda kuti pari zvino tirambe takatarisana nezvazvo, asi dzidzo ndo chekupedzisira chakanyanya kundikoshera. Kana uchikwanisa kuti uwane mwana umwe chete zvake waungabatsira kuti aende kuchikoro, unenge wamupa mhodzi, unenge wamudyarira yekuti anozokohwa pakuru ende Mwari anokubatsira. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu ari kutaurwa nenyanzvi yedu kuti kune nzira dzakasiyana siyana dzekubatsira. Hakuna asina chekubatsira. Vamwe vanobatsira nezvinogona kubatika mumaoko, vamwe vanobatsira nekupanga mazano, vamwe vanobatsira. Iwewe chako chaunogona ndechipi? Ndicho chatakamirira. Ndoye kwauri Otelia. Ndofunga zvizhinji zvataurwa nevamwe vangu, asi ndingada kungotsinira nekupa chitsambe kune vanhu munharaunda, nekuti zvinhu izvi hazvina kutanga kuitika nhasi.
vanhu vaizviona uye vachiziva. Chitsamba ndakuchipa kune vemunharaunda, uchingaona kuti pamba iri pinogara padivi pako pane vana vari kugara vega, vari kuita mararamiro aya, varipo vanotungamira, varipo vari kubatsira. Nzvimbo dzese dzine makanzura, kune social warfare. Manyai munozivisa vanhu ava kuti zvakati zviri kuitika pane vana vakati, kuti vana vaonenge vachiwana rubatsiro. Ndosimbisa pane zvataurwa naTalent kuti kune wese angakwanise kubatsira, nekuti even hurumende ikapindira kunzi vana vapiwe chikafu, dzimweni dzenguva vanogoda kuramba vachiona kuti rubatsiro ringave muchikafu, kana kuti tinoziva kuti vazhinji vana ava zvakawanda zvavakasangana nazvo. Vamwe vakambunyikidzwa, vamwe vakabayiwa, vamwe vakambonosiyiwa kumwe, zvinokanganisa pfungwa dzavo. Kune vanokwanisa kuvabatsira kuti pfungwa dzevana ava dzigadzirike, because dzimweni dzenguva zvavakasangana nazvo zvakaoma. Vese vanokwanisa kubatsira. Sumukai mubatsirisire hurumende yekuti tibatsire vana vedu ava. Ndizvozvo mashoko makukutu nhai ari kutaurwa pano kuti nenzira yenyu, sekutaura kwatiri kuramba tichingodzokorora, nenzira yenyu itai sezvamunokwanisa. Chimwe chikumbiro chatiri kukupai tiri panhapitapi yechirongwa, kana mugere pedyo nemunhu ari kurojesa vana sezvataurwa negweta redu, mumhangarei. Kana mugere nemunharaunda ine zvibhawa zvamunoziva zviri kuenda vana vadiki, mangarai. Kana mune nzvimbo yamunoziva iri kuita vana vadiki bonde, mangarai. Nekuti vana avaka vari kupiwa kuti zvinhu izvi zvirambe zvichienda mberi. Vakashaya pekupinda, vakashaya pekuitira bonde, vakashaya anovakurudzira, anovatengesera zvinhu zvese izvozvizvi, tinobudirira. Nyaya iri pano inyaya inorwadza. Tanga tiri kukurakidzai mufananidzo pachivhitivhiti ipapa, ndoimba kuti manyatsoona kuti iyi nyaya imhenyu iyi, kunyange tanga tisingarakidze zvedu kumeso kwevana, nekuti mazera avo havatendedzwi kuti tikurakidzei, asi muri kuona mararamiro nemagariro acho kuti ndizvo zvanga zviri kutaurwa panapa. Aminondombodzoka futi pagweta redu. Ivo vana pachezvavo vanotendedzwa here kunomhangara mhosva, kana kuti anofanira kutonotsvaga mumwe munhu wechikuru? Ngatimboti ane makore 8 waendwa naye pabonde, pamwe anyima mari, noti ana Talent vanga varitaurika kuti vanogara navo vanoita pabonde varova, pamwe woita naye bonde omutorera mari yeye ambomupa. Vana ava vanoendepiko? Maita basa maichisamba. Vana ava mapurisa edu akanaka, ane inonzi victim friendly unit. Unit yakagadzirirwa vanhu vanenge vambunyikidzwa, kungange muri mudzimba, ivo vana vadiki vanenge vabatwa chibharo. Saka mwana anenge akasununguka kuti aende kupolice station kana kumapurisa ari pedyo navo, mane mapolice post, vonomhangara nyaya iyi, voona mapurisa anenge ari muvictim friendly, votaura navo, otaura nyaya yake. Hazvinei kuti haana mubereki ari padhuze naye, hazvinei kuti ari kugara ega. Iye kana achiziva kuti pane mhosva yaparwa, akasununguka kuti aende pamapurisa, uye mapurisa anofanira kutambirawo nyaya idzi, nekuti vatori nechikamu chinoita izvi. Tinotenda nekuzvijekesa izvozvo. Nani chida kuti zvinyatsobuda pachena vadikani, kuti kune mapurisa vakadzidzira ushamwari hwakakosha nevana, sekutaurwa kwaitwa negweta redu, kunyange nevakuru, zvekuti hapana zviepta. Tinoziva kuti vazhinji vanoti ndinozeza, ndinonodadirwa kwakati kuchipatara, ndinonodadirwa kumapurisa, ndinonosekwa kwakati ndikaenda kunotaura. Aiwa, tisunungukei kutiridzira nhare dzenyu, kutinyorera matsamba. Izvino tinobatika pakawanda kani. Yedzai maplatforms ese iwaya tigobatsirana. Asi munoziva kavadiwa tarika ntoita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringazuva chee chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Koimimi vanga vachitandadzana nesu. Madzidzei, moyo wenyu wasvitswa papi nenyaya yanga iri pano. Isusu tinongopeta chirongwa tichiti hero jira, kufuka kana kuwaridza. Asi regai nitore mukana uno wekutenda tisati taparadzana gweta redu Debra nekutyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutenda Talent netsanangudzo dzawatipa. Utilia, tinokutendai, rambai makashinga pabasa vasikana, muri vana vadiki pamazera enyu, asi pfungwa dzenyu dzakakura. Pfungwa hadzifambirane nezera remuviri. Mwari ngavakuitirei zvakanaka mabasa akanaka. Ngatisanganire zvakare pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu